wekombi akangomukata uya achinguuyo achiita se achipinda pakombi. Mukomana akatyoka mbabvu anobaya malungs akakwanisa kutanga achipinda mvura. Saka akadislocata makumbo ese akaiswa makumbo esimbi. Ikozvo zvaasi kukwanisa kutaura mukomana asati akukwanisa kudya. Ari kuda kutarisirwa kunzi tinge tichikwanisa kuraisa more than 15,000 yekuti mukomana arapwe. Izvezvi ndoinge iri kutodiwa muchipatara. Vamwe vari kufara, vamwe havasi kufara nechiitiko chakaitika ichi because vamwe vari kuti mukomana akadya mari ega, vamwe vari kuti aiwa mukomana anga kunyanyofarisa, vamwe vari kuti mukomana anga kuonererwa. Vamwe vari kuti aenda aita accident achienda kuNorton kunoona girlfriend. But tanchikumbira kuti mhuri yeZimbabwe tingochema pamwe chete tiwane kuti tobatsira sei mukomana uyu. Yes, mhuri yeZimbabwe achisangana zvakare apa Hozimptrends apa tinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika kutaura kuno kwandiri kuita mhuri yese yeZimbabwe iri kurwadziwa. Andofunga tese tinoziva coach Rambo vanozikanwa zvakare nezita rekuti Victor Kazembe vakaita tsaona vachibva kuNorton vachiuya kuno kuHarare mushure mekunge kombi yakangoereka neyatena ivo nespeed bike ravo ndokubva vanorovera pakombi pai vakatyoka majaws shaya naika ndokubva vatyoko zvakare mbabvu dziya padzakatyoka dzakabva dzanobaya malungs ndokubva aita maburi. Mvura yese ikanga iri mudumbu mavo yakabva yanozara mumalungs aya. Zvinhu zvinorwadza mhuri yese yeZimbabwe. Tinoona zvikuru kune mafake bloggers vaipa wrong information yekuti coach Rambo vakanga vatisiya. Aiwa, coach Rambo havana kutisiya asi inyaya yekuti vari in muintensive care unit naika paBorodale Trauma Center, but madoctors vataura ivo vakati vachanga vachiitwa referred to the Avenues Clinic naika. Taita nhaurirano naJosh Jairos shamwari yavo vari zvakare muAssociation of Zimbabwe Bikers vataurawo zvakare vachiti in amount of 15,000 iri kudiwa kuti coach Rambo vange vachipiwa mushonga zvakare vaitwe maoperation ekuti vange vachirapwa nekusonwa pese pakange pakakuvara naika nekupiwa rightful medication. Saka pari zvino toda kuti munzwe nhaurirano yataita nefriend yavo Mr. Josh. Vataurawo zvakawanda vakakumbirawo zvakare kumhuri yeZimbabwe kuti ane pese padiki paainapo aiwa vakasununguka kunge vachisenda kunhamba dzacoach Rambo dzamuri kuona dziri pamascreen enyu naika. Saka ngatinzwei vachitaura kuti kubatikana vabatikana zvakapfurikidza. Ngatinzwei vachitaura kuti vari kutidei. Hello family, it's coach Rambo lifesaver. Today I'm okay. Nasindokwanisa kutaura naisakwanisa kutaura shaya dzedu dzakaoma, soro wangu wakatsemuka, ndakasonwa and ndakatyoka mbabvu and my left lung yakapanchwa nembabvu ikaboka. So by the grace of God today ndamani namuka ndichikwanisa kutaura. To those who are doing contributions, thank you so much for your contributions. Vanokwanisa kuchendawo paEcoCash, munongosenda EcoCash or vari kunzewo munongosenda panhamba idzodzo. Madetails is Victor Kazembe. Chekutanga ndoda kukwazisa mhuri yese yeZimbabwe tinoika kusuwa nezvakaitika izvi. Zvinhu zvinotibata zviri kuti vamwe vari kuvhunduka kuti chii chiri kumboitika kuti mukomana tikuti kwatiriwo isusu asimukawo akufanira kungoenda pane imwe stage, but zvazoitika izvi accident yangowirawo. But kuuya kwacho kwayaita kunge semunhu ari kusumudzirwa mhepo nevanhu veruzhinji veZimbabwe vari kutaura zvisina kufanira kuti mukomana uyu azoita accident aite accident achienda kuNorton. Vamwe vari kutaura nepavanofunga, vamwe vari kutaura kuti aite accident achienda kuNorton kunoona girlfriend. And into my side mukomana uyu ane a small plot in Norton. Every week anotoenda kuNorton ikoko ndokwaari kuchengeta dzimwe dzemombe dzake dzaruta sei dzakapiwa dzedziya. Kune ka small plot kake ka small farming kaanenge achiita ikoko. Saka tsaona zveshowa yakaitika, mukomana akatyoka mbabvu, malungs ake akapinda mvura. Iko zvinezvi mukomana akaadmitwa kuTrauma Center. Taita dambudziko rekuti izvo pange pachiunganidzwa mari yekuti mukomana anga achirapwa. Ndo zvinhu zvatatarisana nazvo iko zvino. Saka vamwe vanhu havasi kufara, vamwe vanhu vari kufara mesisi, vamwe vanhu vari kufara, vamwe vanhu havasi kufara nechiitiko chakaitika ichi because vamwe vari kuti mukomana akadya mari ega, vamwe vari kuti aiwa mukomana anga kunyanyofarisa, vamwe vari kuti mukomana anga kuonererwa.
but exit inongowira munhu wese. Exit inowira munhu wese. Tinoda kungotaura mushure, chingodzokera kumashure pane zvakaitika tiri kwaMadzibaba Chipanga. Pano vanhu pakataura sewiki nokuti ndandikumbira kuti vange vachipo gift, small gift kuna vakomana vakaperekedza mukomana coach Rambo handiti. Saka pakataura kuti tine ka small gift, ka small parcel katotipa vakomana mazim bikes nekuda kuti ndo vange vaperekedza mukoma Rambo. Takaona vachivatambidza mari zvishova vanhu vange varipo mazim bikes edu, mabikes anga aripo total sort anga aripo more than 40 vanhu vange varipo, but haasiro ega akaenda kunokorokotedza mukomana uyu kwavachipanga. Zvinhu zvakazongoti takazongoti anongoti mazim bikes sei isusu tatine mota dzedu dzanziri pamberi, although tisina kujoinawo zim bikes zvedu, but isusu tatine mota dzedu dzanziri pamberi dzaitawo ruzha tichifarira mukomana uyu, but takaona zvakanaka because ndibhuru wedu kuti ayo vawanda hatizokwanisa kuwana tese. Pana vanowana pana vanoshaya, but ikozvo kuti kachamadza ndechekuti mukomana izvezvi aite accident akwara pakudiwa mari. Takuzoona manje vakomana vemazimbags hapana vanhu vari willing kuita sei kudonata mari. Vamwe vari kuda kudonata mari vari kudonata mari less than $100 $150. Zvinova zvoti kachamadza isusu mabhuru rake kuti kwemi makaenda mukanopiwa chipo nasewiki newe chinodarika $1,000, but ikozvo zvimakushaya less than $10 muchipa as a donation kuna mukoma Rambo wakwareko zvino izvi. Pano parikuda kutarisirwa kunzi tinge tichikwanisa kuraisa more than 15,000 yekuti mukomana arapwe. Izvezvi ndoinge iri kutodiwa muchipatara kuti mukomana ite sei arapwe, but mafriends mazim bikes yaya hatina mufaro nawo sisi nenyaya yekuti zvo vazhinji vacho vakatiza pavakapiwa chipo icho chaichiya. Vazhinji vacho havasi kubatirana nemukomana mushure mekunge vaita sei mukomana aita tsaona. Saka tikukumbirawo kuti dai zvaibvira ndisingazozive kuti tinochema kunani pane zvinhu zvaitika. Mukomana is a life saver, anobatsira vanhu vakawanda vakabatsira. Saka tanditotarisira kuti kana kune vamwe vanhu vanoda kubatsira, vanoda kuti achipinda pamadonations, you are very welcome kuti munge muchiuya muchitibatsira. Ukama hwakambotisurukei, munongozo munhu akaitawo mari zvezvi anozofunga papaya kana anozofunga mari yatopera kuti aiwa ndiri mabhuru rangu aripo. Sisi chinhu friend chakakosha, tinobatsirana kuuya kwamaita kwese kwekweyo. Vazhinji vacho sisi tisitaitamba kumashure tichikuzivisa kuti hakuna chiitwa chakadai so, todaidza mabroadcaster, todaidza vanhu vakasiyana-siyana vatapiwe nawo kuti uyai pane chiito chiri kuitika, but iye munhu anenge asingazivi kuti pane vanhu vanenge vari kumashure vanenge vachiita zvinhu izvozvo handa muri kupaona. Saka the very day iroro ratoitika tiri kwaChipanga ikoko takatotanga kutonetsana futi tiri paChipanga ipapo. Munoziva munhu kana uchiitwa chinhuka unofanira the same time kuti even president wenyika chaichi ane maadvisors, even mamwe mabusinessmen nevamwe vakadadaro vane maadvisors vainawo vanoti no shamari pastage ngachidai, but waitoona kuti mukomana akatongochinja wegawo kuti no iwa undiudzire zvekuita izvi kuti onge singi tisiri mabhururu ake ipo paya of which is tandiri mashamwari akari close anotopa ma-instructions ekuti ita so, but at the end now mavhira takazoita paya tandisina information yakakwana. Zvakafanana neipapa vanhu vana information yakakwana yekuti zive kuti mukomana azoita sei anomukona, because munhu angaita sei angataramuka patiri, munhu angangozvitiro zvinhu zvake ega semunhu anenge apiwawo chouiri. Samunhu angangozvitiro zvake ega, but munhu amwe matambudziko tendinaye mukomana. Zvakafanana nepapa vazhinji vari kufona vachibvunza kwatiri kuti kumukomana ari sei. Ana muri kuona zvinozoshungurudza manje kuti tinge chivazivisa kuti mukomana kuti chiwapa information kuti takazonetsana takazoita sese zvinenge zvinotinetsei. Ana muri kuona, but munhu amwe matambudziko tinobatsirana, but kubva kwatakaita papo takatobva tisina program yakatokwana tichitorasisana. Vamwe vachiti zvaiva after party ngaendo uku, vamwe vachiti vamwe handiye uku, vamwe vachiti handiye uku. Tikatoenda kwatakaenda kwataitarisira kuti tichange tichiungana takamirira mukomana kuti anga achiuya, but takazongonzwa foni kuyangu uya kwatandiri kuti takatomumirira kuti ticelebrate pakutoti achakwanisa kunge tichiuya ikoko. Saka muri kuzviona munotirai kuronga zvinhu nemunhu then munhu obva aita sei obva achinja. Ushamwari hausi hwekutenga nemari, ushamwari unofanira kubva pakadzikadzika pemwoyo. Tine vanhu vanototibatsirawo nesuwo, tine vanhu vatinobatsirawo. Saka ushamwari hausi hwekuda kubhadharana kana kuti kuda kutembera kuti mumwe ane chii uda kuteka advantage. Ushamwari ndihwo kutobatsirana, ndihwo kutoisa pamwoyo chaipo kuti aiwa uyu ndibhururu wangu akaita problem ndinowanikwa ndiri pekutanga, but unozoshamisika kuona kuti kana takufara
aupo kana pa top 10 kana papa mari handiti unongori kuma namba 60 uko kana muribona pana muno matambudziko kana mukona izvo zvimata list rangu refoni izvezvi rakazara nevanhu vachindibvunza kuti aufa mukomana handiti matambudziko but pakudya mari apo aufonerwi uchinzizwa shamari uri kupi kana kuti handiti kwakadai so unonga kujambwa nemamwe maprograms andambaona saka ndinoda ngotaura kuti ushamwari hausi hwekutenga nemari ushamwari ndokubuilda nemwoyo nekuda munhu sezvaari kwete kuda munhu nekuda kuti ane mari kana kuti hana ipo pakatoitika kuti taitotenga madrinks nemari dzedu kwete kuti takati tikutera mari ya sewikno no tinoda kutotenda zvikuru nasewikno nezvawakaita because nesuwo chishowo changu inini changa chekuti mukomana asangana napresident ataura zvishowo zvake zviri pamwoyo kuti no dai mandiwanisawo anditi ndagadzirisawo kana chikoro kana ndagadzirisawo kana kuti inonzi dziringopiwa vanhu marehab apiwa mukomana achitraina vanhu semunhu agara ari munhu wevanhu Victor Kazembe munhu wevanhu anomapaona saka ndochishowo chedu icho chokuti anga achisangana naminista Machakaire napresident vedu venyika ino yeZimbabwe kuti vanga achitaurawo zvichemo zvake zviri pamwoyo pake zvaari kusangana nazvo zvisinei nezvimwe zvinhu izvo. Tine mamwe mabloggers anotaura zvisiri izvo yekuti awane malikes aone maviews akawanda nezvinhu nenyaya dzemanyepo mukomana iko zvezvo ari kutorikavha akatosimba but chiri kungodiwa chete papapa changosara chida ndingangoti zvachangosara nazvo zvokuti tione kuti chiri kudiwa imari yekuti mukomana apfuurire mberi kurapwa because mbabvu yake yakaenda nobaya malungs akakwanisa kuti anga ichipinda mvura saka nesu takutosvika kuti akanonokerwa kubatsirwa rinova riri dambudziko futi mukufamba menguva but tanchikumbira kuti mhuri yeZimbabwe tingochema pamwe chete tiwane kuti tobatsira sei mukomana uyu but mukomana mupenyu vanotaura zvemanyepo but mukomana mupenyu. Zvinorwadza sei tambunzwa zvakare chinzi ane mahead injuries mukasanangura mhuri yeZimbabwe kuti paakakwara chaipo musoro panga paakakwara zvakaita kuti motorbike chinhu chiri very dangerous munhu unonga wakagara painjini kana vanhu vachiona chimotorbike chaichi chiri very dangerous kana chakuda kukwadza chinokukwadza chinosiya chakudamenja because last time paakamboita accident nemotorbike iyoyei akadislocata makumbo ese akaiswa makumbo esimbi saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatoda kuti tikwanise kuti tichita sei tichicheka uye zvine musoro wake uite futi CT scan tangomirira maresults kubva kuna doctor tikuone kuti hapana zvimwe zvakakonzeresa here kubva kumusoro kusvika kumakumbo iko zvo zvaasi kukwanisa kutaura mukomana but kurikavha munozva kuti munhu ari kurikavha. Tiita so zvakare panyaya yekudya ari kukwanisa here kudya kana kuti ari kutoripatrick sati akukwanisa kudya iko zvinezvi sati ari paserious condition. So tichitarisa tiri kuona zvikuru kuti maaccidents emabikes ari kuita achiwanda yambirira munoda kupawo zvakare kune mamwe mabikers ingava ipi kuti zviitiko zvakadai so zvisarambe zvichiitika. Chinhu cheche hatingadi kuti titi chingada kupiwa yambiro choda kungoti iwe wega munhu ungochitarisawo wega ungoti chinhu ichi rega ndikuchisendeka apo vazhinji vamunoona veve vanoita zvemabike sort of maflowers maruva kana ari pamba masounds anenge achibuda masounds anenge ane ukasha chaichewo kuti kana wazochigarira chinoda kuti iwe munhu kana wakuchiraidha chinhu ichochi chingogara chingoti usingamhanyi uchingotedzera zvachinenge chichidawo inini zvangu ndakambofambawo nemabike iwaya but pakashaya munhu anobatsira tinoita dambudziko rekuluza vanhu vakawanda nenyaya yemabike iwaya because vazhinji vacho vakumaabuse vamwe vakataura kuti ako aenda unoitei kunotoni nemotorbike for sure nesu ndakatotsamwa kuti munhu aenda kunotoni nemotorbike achisiya mudziyo wakapiwa nasewiknewo why nemotorbike but munhu anofarira ndo anoti maboys toys but maboys toys acho they are very dangerous especially paroad slightly mistake chaicho unotofa tine vanhu vakwasha vatakaluza tine mafriends tine vanhu vakawanda vatakaluza nenyaya yezvinhu izvozvo chiri very dangerous saka ndinoda kutaura kuti akumana safety first ndapota uyezve kana muchiraidha musaite malong distance mukagona kungoitawo noise mutauni muva machipakawo nekusaspida please chiri very dangerous chino chiya chinhu chacho zvachinoita kana tichiuya handiti mumwe munhu anogona kutovaraidzika ka uye uchitodhiraivha wacho uchinzwa saundi iri kubva kumashure unogona kutongonzwa saundi utongomira kuti saundi iri kubva kupi and chinhu chacho unogona kuvhunduka uchifungidzira kuti pamwe imotaked
handa muri kuona. Saka kuti zoziva kuti uyu wekombo yukawe paakabuda handiti pamwe aivhunduka nesaundi yaibva kumashure muri panzwisisa because chine saundi yekuti kana chichiuya unotofunidza kuti pamwe kune motageti kana kuti president vada kudarika kana kuti amen zvachinongoita unovega unotongocheuka ukanzwa kuti bike iri kurevha up unotongocheuka wega kuti ako chii chiri kuitika because chinhu chai chine noise chinovhundutsa actually chinotovhundutsa. Saka tisingazoziva accident haisi nyaya yekuti unoblema ningi kana kuti ndosambira kuti polisi inoda kuzopiwa mukana wekuti vaite sei vainvestigate nenyaya iyoyo but accident chinhu chinongoitika zvakangoitika 2 minutes wekombi akangomukata uyo achingouyo achiita sei achipindawo pakombi. Tarisa imari iri kudiwa kuchipatara ende uyezve imari yadonetwa neshamwari dzacoach Rambo. So far handisati nemafigures zvangu but urwere uyu totarisa kuti unge uchipinda mu15 to 20,000 US iri kudiwa ndo mari yatiri kutarisira kunge ichidiwa pana coach Rambo. But mafila semukoma tichiona dzimwe shamwari dzacoach Rambo dzakawanawo zvakare ma1000 US vachidoneta as little as $1 zvakubata sei pazvitoro sezvinizvo? Isusu tiri kubatikana zviri kuti dzimba mwoyo kuti hongu vanhu vanoti zvaya kwemi makazoshaya sei ma1000 mari yange iri mazimbabikers haina kuzonzi vakauya nemotikari vangu vachipiwawo mari vanhu vakazofunidza pamwe tikarwadziwa nekuti ngomana mazimbabikers akapiwa mari isusu hatinopiwa mari sisi takauya nechi nemota dzedu ipapo but kuonesana pachokwadi chaipo chaipo mazimbabikers hatisi kufara because hamungadoneti $1 makabva kupiwa ma1000 eliso mukabatanidzawo mukabatirwa half 7,500 handiti zvinonzwisikawo pana kuti mumwe munhu anobatira $10 muchiti zvezi to Rambo medication. Saka we are not happy nemazimbabikes nezvavari kuita because isusu tiri kutarisa kuti ndo atomabhurura aRambo because isusu vazhinji vacho isusu tatatoita sei tatatokandirwa uku tatatosududzwa uku akutotamba nemazimbabikers. Saka isusu kuti takuti tochipini kuti takutobvunzwa mazimbabikers kuti saka mabvisawo mari saka iyo kana kubvisawo $, tichabvisawo mari. Saka tiri kurwadziwa nezvakaitika ipapo kuti no havafanira kunge vachibhadhara mari idzo idzi at least vakareizawo kana 7.5 yawe mazimbabikers then nyika yozopindirawo. But muchiendo kutrauma center kuBorodale makamboona here mukana wekutaurawo angava nadhokta kana nanesi ari kuatenda Rambo? So far hapasati patenderwa munhu kuti anga achiitwa mainterviews ikoko nenyaya yekuti havasati vaziva information yakakwana because pachiri kuitwa matest saka zvichatora about 5 to 7 days kuti information izobuditswa kunzi zvakati but so far mukomana ari right ari kurecover. Tinoda kuti ngatibatirane pamwe chete zvakaitika kumashure zvikapfuura iko zvo takatarisana nechitiko ichi ngatichibatsirane pamwe chete tungoisa musoro pamwe chete tibatsirane toona kuti toenda mberi but nekuda kungotendawo sewikino nezvavakaita pamukomana elisi vazhinji vacho vanyaradzwa because vamwe vacho vangakudaidza kuti madziona here mari dzasewikino ndedzourombwa. Saka dai akaita accident neGD6 yaya vamwe vaitaura nepamwe kuti aiwa mota dzasewikino dzirikuita accident imari dzourombwa imari dzakadaidai but chazoitika ndekuti aitika nemotorbike yake iyoyo hapana kushata kwemari yasewikino. Da kugara ndataura futi kune vanhu zvavari kutaura kuti aiwa imari dzourombwa dzinokonzereswa kuti dzitore upenyu hwevamwe vanhu hakuna zvakadaro. Inegligence yakangoitika iyi accident inongowanika chiya tichibatsirana pamwe chete tinoda kungoti sewikino tinokutendai nezvamakaita rambai makadaro uye zvipfuurai mberi nokutibatsirawo futi pachitiko ichichi. Uyo mwana wenyika sekuona kuti Rambo is a hero mwana wenyika saka takuda kuti tingobatsirana pamwe chete ane chainacho wakasununguka kuita sei kuti bata toita sei tosheyana chingoenda takadaro kuti tinoda kutenda media inobatsira chinhu chisingazivikanwa kuti vanazoziva kumativi mana enyika tinawo panapa kuti vanazoziva zvikuitika kunoku iye vanhu vemedia munofanira kurangarirwa even nenyika chaiyo kupiwa zvikwanisiro even zvokutofambisa chaizvo sometimes kuti munhu azoona zvinenge zvichiitika ndimi munenge mazvibuditsa mazvitefenyura anda murikuona. Tinoda kutenda nekuda kwezimtrades tinokufarirai nebasa ramuri kuita dai nyika yakuonaiwo mawaniswo zvinhu zvikwanisiro macameras motikari chaichai dzokufambisa bwezi kazhinji ZBC haigona kusvika kwamunosvika imimi but imimi munokwanisa kuti mutotora mafootage ezvinhu zvinenge zvichiitika panguva idzodzo. Saka tinokutendai tinoda kungoti angorangarirwo
pazvituko zvenyika zvakaita seizvo zvezvi mupiwo zvipo because muri kunyanyobatsira panyaya dzemedia. Yes, muongororo netsvakidzo ndofunga mangozvinzwira muri yeZimbabwe. Mashoko anobata tinoziva zvikuru kochi RAMBO munhu anobatsira zvikuru kunyanyanyanya kune vanhu vaya vanenge vanyura mumadziva vashayikwa kana kwewiki rese kana kungava kwemwedzi wese aiwa vanokwanisa kunge vachinovanyurura naika. Saka tinokumbirawo zvakare kumhuri yeZimbabwe kune ane padiki pashoma paainapo aiwa chingoisai ruoko rwenyu tiunge tichibatsira kochi RAMBO. Namba dzavo ndo dzataisa paskrini apo dzinoburitsa zita rekuti Victor Kazembe naika. Vese vari muno muZimbabwe vari mhiri kwemakungwa aiwa makasununguka kuti munge muchivabatsira. Topa uyambiro zvakare kumamotarist edu kuti aiwaka ngatinge tichirespektaiwo mabikers zvichagadzirisika nekufamba kwenguva. Musakanganwa zvakare kuuya mucomment section kuti todii tiriona macases accidents akadai ari kuramba achiitika every day. Unotonzwa kunzi biker adhumwa nemota naika. Muono upi iyambiro ipi yamungade kupawo kumabikers zvakare tichitaso kumamotarist kuti chii chingaite kuti vange vachikwanisa kufamba zvakanaka pamigwagwa. Musakanganwa zvakare kulike moshare again this video. More subscribe or futhi what Zim Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time. Hot Zim Trends. Background zvinopisa tiri power from accidents to politics. Yes nyaya inourira diaspora connect usapotsa story chete. Hot Zim Trends tauya nechokwadi. Hot Zim Trends, the voice of the streets.